Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Olinder Chapel UK based entrepreneur atengera Greatman wheelchair, electric wheelchair yes 16,950 rands yatenga ku South Africa. Zvafadza chi Greatman nevazukuru vambuya neanda, asi anyora iye achiti please let Greatman know hanzi natete maisheni nemusikana mukuru mhanya unoona Victor, your wheelchair is ready. Aenderera Olinder akanyora kuti on a serious note, from my heart to yours, I hope this helps you in your daily life. Ndo zvataurwa naOlinder Chapel nevanhu vakafara, nesu tafara, tinongoti ndokugona kauku Olinder waita zvinofadza. Asi ye Greatman naye azotendawo, asi musakanganwa kuti Greatman akambokumbira kutengerwa wheelchair nani naseWicknell achiti nditengerewo iyo chi wheelchair. Ndoziva zvangu handisati ndamboenda kumarali kunokuimbirai, asi ndanchikokumbira kuti mundibetserewo because wheelchair ndo upenyu hwangu, ndo makumbo angu. Asi Wicknell haana kana kutombomutarisa kana kutombomupindura. Munongoziva Wicknell anotengera vanhu chete vanoenda kumarali eZANU-PF. Saka kuna Greatman akangoti handina basa nazvo, zvinhu zvisina kufadza vanhu. Saka nyaya iripo, munongoziva Wicknell busy kutambisa mari dzevanhu vemuZimbabwe. Instead yekuti abetsere vanhu vanotambura, abetsere zvirema, atenge michina yekuzvipatara, iye ari busy kutengera vanhu vanoafodha. Vanhu vasingaafodhi vane vachikumbira rubetsero, Wicknell ari kutarisa zvake kudivi. So ndo nyaya ngatauya nayo. Tinongotenda Olinder Chapel nezvaaita, tongoti paabisa ipapo awedzerwe guys. Handizivi kuti noti kudi, please comment down below. Munongoziva mega kuti Greatman akakumbira because pane zvaakatonyora. Mukaenda paFacebook pake munoona paaikumbira kuseWicknell, asi Wicknell haana kana kutombomupa kana response kana kumbomupindura. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe to our channel, it means a lot.